Ewo madoka chere mabi yangu tauya nonhau dzomanhoko dzozuva rogumi nonomwe mwedzi uno waNyamavhuvhu. Jacobo Ngarivhume agoti iye vanhu womapato anopikisana hurumende wakafanira kuti waise musoro pabodzipo kuitira kuti gore ra2023 wapinde waino simba rawo rese. Wati iye patsanurana kwagoitika kunoita kuti simba rawo riite shoma nokuti rinenge riribe kuisiwa panzvimbo yebodzi. Ati wese womapato anopikisa hurumende wanoda hawo wakanofanira kuti wabatane naye waite zvokuisana nehurumende iyi kuitira kuti gore ra2023 zvinge zvakaringana. Bato reMDC ragoti iro zvakaisiwa nehurumende zvogumbiri nomupfigwayu zviri kuita kuti watadze kupinda nzvimbo dzese munyika wachienda kotsvaka rutsigiro. Aragoti iro vanhu vanofanira kuti vaite bau rekuenda konyoresa kovhota kuitira kuti gore ra2023 parinosvika zvinenge zvakanaka. Watotiwo hurumende iyi iri kuramba ichindoingidzira gumbiri kuramba richindopfuurira mberi nokupfuurira mberi zvinotoita kuti kutadze kuitika zvisvino munyaya dzematongero enyika. Heno mabi yangu kuti zvichapera chere ticharamba takaringa. Jobo Sikara agoburika yaari kuti vanhu mapato anopikisa pabodzipo nomasangano akazvimira egani nowanhuwo zvawo vanofanira kureka kutetekera zvinenge zvichireketiwa natafadzwa muguti nokuti munhu anongobhadhawa achemari yehurumende asi asingafaniri kunge ari pabasa. Izvezvi agoreketa iye kuti basa rache raanaro riripo pamutemo pabodzipo kana nopabumbiro romutemo munyika rinobvumiwa bange riripo asi ari kundopuwa mari nokuti munhu webato reZANU-PF. Heno mabi yangu kuti munozvionawo sei ticharamba takaringa hedu. Mumwe wechidiki wokuzambia anonzi Joseph Kalimbwe agoti wapfana weZimbabwe wechidiki wese wagoende konyoresa kuvhota akati wese wanofanira kuti wanyorese kuvhota wakaenda kovhota gore ra2023 wogorega kugobva nzvimbo dzokuvhoteradzo wachimirira kuti kuerengiwe zvakanaka zvinoita kuti kureke kugobirirwa. Akati iye izvi ndizvo wagoita kuzambia kwawoko kuitira kuti kureke kugobirirwa ende zvakaita kuti sarudzo dzitikaire zvizvino. Heno mabi yangu kuti wokwedu magwicho wanogona chere kuzviita zviri kureketiwa zvii. Mapurisa ari kutohwadza kuti kureketa kuno achiribe chaareketa panyaya yamemori machaya okupfayu. Zviri kutohwadza izvi nokuti paribe kana mubodzi watanyepiwa kuti akasungiwa panyaya iyi asi vanhu vari kutozikana kuti mbanani wakaita zvakati. Zvinotohwadza mabi yangu. Nyasi tatofara kuti gweta rinonzi David Ngwerume rabva raita chiumbiwa charaweza chinoita kureketa nezvo kuti pasi nokurodza wapwere kunyanya kukereke dzevapostori. Tinozvikudza izvi munoringa muchigoona tinenge takaisa mufananidzo uyu padandemutande pedu paYouTube. Kuno mumwe mufundisi wokereke yeChrist Embassy akasungiwa nokuti kwaiye akagosiya vanhu vanosvika 50 vanga varibe kubayiwa kamushonga kodzihwa mupengo vachipinda mukereke mache. Heno mabi yangu kuti zvichapera mushechere kana kuti zvichandopera iri misodzi yegani ticharamba takandoringa hedu. Musangano wozvemabhizimusi woZITF wamisiwa pokare kuti ugoitiwa mwedzi unouyayu pakunenge wakunopera. Heno kuti uchagona chere kugoitiwa nokuti waifanira kuitiwa mwedzi wapfuura ukambonzi mwedzi uno apa wachobvewa pokare kuendesewa mwedzi unouyayu. Heno mabi yangu dai wari wamwe wandozvisiya nokuti gore rino aiwa zvinenge zviri kuramba izvi. Nyika yeBritain yagoti iyo vanhu vayo vanoda kuuya koita mabhizimusi muno vanofanira kuti vangwarire chokwadi nokuti nyika yeZimbabwe isvinuba panyaya dzekuita mabhizimusi. Waburitsa gwaro rawo mazuva mashoma asara waMnangagwa waribe kuenda ikweyo. Idi pakatonyangaritsa paribe agoziva kuti sei wagoburitsa izvezvi iwo waMnangagwa vari kuuyako mazuva ari kuteera aya. Ticharamba takaringa kunoita tsvimbo nodohwe idi. Hurumende yedu iri kuita kupuruzira manja kureketa kuno nokuda kwomwoto wari kudziisiwa nobhiriyoni romadhora wemari yekuAmerica wagoda kupuwa noIMF. IMF yakaburitsa mari inoita mabhiriyoni 650 chaiwo mari yekuAmerica kunyika dzese dzopasi rese kuti dzibatsirike munyaya yekukubiwa kwoupfumi nodzihwa mupengo. Idi heno mabi yangu kuti pane chasara chere tinenge takandoringa hedu. Nyika yeZimbabwe mutambo nhabvu yaisiwa mugurupu rechipiri
Kumutambo weAFCON kwaipapa anenge ichitamba noMalawi noSenegal pabodzi noGuinea. Heno kuti pachabuda kupindiwawo iri tichakona chere kupindawo chere ipapo. Ticharamba takaringa tichindoshuwira kuti vakomana kwedu vanogotamba zvisvinu. Tiringedze kuitika pasi rese. KuGauteng muSouth Africa kwaibatiwa kuti mwedzi yapfuurai kwakaita wapwere wanoita zviuru 23 wakaita mimba wari pakati pemakore 10 kusvikira kumakore 17. Zvinotorwadza nokuti kwaipa pamazana mapfumbamwe ano 34 wana wari pakati pemakore 10 no14. Zvinotorwadza izvi kuti mimba dzi wari kudziboyepi mavi yangu idi zvakatooma. Ipapa chazonyanyotirwadza isusu naMhanduwe WeNhau kwai wapwerewa wanosvika zviuru 2 nomazana mapfumbamwe ano 46 wakaita zvokubisa mimba zviri pamutemo. Iyi nyika yeSouth Africa inozvibvumira hayo. Heno mabi yangu kuti munozvionawo sei? KuHwanda kwai kuno vanhu vakaremara pabodzi nowamwe waimbogara mumugwagwa waakuita zvokurarama wachitengesa howa. Idi kwai wagopuwa mari yokutangisa kuita izvi nomusangano wenyika dzopasi rese. Idi zvawo mababi edu, dai kweduno zvandouyawo. Kwai bazi ropasi rese rozvoutano ragoti iro nyika dzakabudirira dzimbomire kuita zvadziri kuda kuita zvokunadzira kamushonga kochitatu kokupa vanhu kodzihwa mupengo. Wanhu watange wakaboya pasi rese. Heno zvikatotekewa mabi yangu nokuti wari kutoratidza kuti wari kuzvidaba zvokuti wanhu wese wange wachiboya kamushonga zvino. Zvatorwadza wazhinji nyasi kuti mishonga yeJ&J iri kunadziwa muSouth Africa muno yatakambonyepiwa kuti kwai ichaenda kuAfrica iri kuramba ichindoendesiwa kunyika dzokuEurope. Kwai kureketa kuno New York Times yagoburitsayo kuti kuno mishonga inosvika 30 mamiliyoni chaiyo yakanhadziwa muSouth Africa yakaburitsiwa kuenda kuEurope. Zvinova zvinhu zvinotorwadza apa nyika dzomuAfrica dzakandomirira kuti gogogo chaiyo idi ndokugarisiwa pagoyo sombwa chaiko chaiko. Zvinotorwadza izvi. Bato roTaliban ragoti iro kuAfghanistan raakurekerera wese wakanga wari kusenza nohurumende yawakabisa iyi. Heno mabi yangu kuti zvichapera mushechere, asi tiri kuona vamwe vachigwamiwa chete ipapapa. Ipapa nozuro kwai ndege yekuAmerica imwe yakakwanisa kutakura vanhu vanosvika 700 chaiwo, asi ichigara ichifanira kutakura vanhu vanongoita 150 chaiwo. Idi mabi yangu izvi zvakatooma izvi. Mukatikidzwa kanyasi kwai ipapa kuno nyika sere dzarambidziwa kutamba kunyika dzadzo nokuda kwemanhandare aribe kuita zvezvino. Malawi, Burkina Faso, Central African Republic, Djibouti, Guinea Bissau, Mali, Namibia noNiger dzarambidziwa. Malawi noNamibia wati vachagotambira hawo muSouth Africa munhabvu iyi. Tiri ipapo panyasi tabweka. Ndini wenyu Mhanduwe WeNhau.